Murume anonzi Shepard Severa amiswa pamberi pedare reHarare Magistrate Court nhasi nenyaya yaakufungidzirwa kuti akauraya shamwari yake. Mapurisa eZimbabwe Republic Police anoti Severa anonzi akabvuma kuuraya shamwari yake nekumucheka kwaakamuita nebanga. Kusangana kwataita zvakare pano paYouTube channel yenyu inobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe makatikomberedza, tichiti ndipo pano paHarare Networks, tichiti kana pane vanga vasati vasubscriber, Harare Networks ndiwo mukana wekubaya button rakanzi subscribe. Zuva ranhasi tiri kuuya nechiitiko chinorwadza chinova chiri chiitiko chiri kutenderedzwa munyika yedu yeZimbabwe pachitsanangurwa nhau yerufu rwemurume ainzi Brian ari kunzi iye anga ane makore anokwana kuita 30 years ainzi Brian Nandana. Uyo ari kunzi iye akaurayiwa neshamwari yake inonzi Shepard Severa anova ari kunzi ane makore 28 years ekuberekwa. Asi muchiitiko ichi mukomana anonzi Brian ari kunzi akamutanga achitsvagwa neveruzhinji vakasangana nemapost acho apachiitwa nhau yekunzi missing person, sezvo aizivikanwa ari muchikairi weInDrive. So nhau iyi mukutenderedzwa kwakazoitwa pari kuzoziviswa kunzi shamwari yake inova iri kunzi iye Shepard ari kunzi ndiye mupari wemhosva panhau iyi, sezvo apari kutsanangura kunzi musi wakashayikwa Brian unova uri musi weWednesday ari kunzi ndiye akamutsvaga Brian. Asi nhau idzi dziri kubvawo nenzira dzakasiyana-siyana pachitaurika kunzi vane mari dzavanga vakakweretesana dzinokwana kuita $2.3 ende panhau iyi pari kunzi ipo Shepard akafonera shamwari yake iyi akamudeedza, asi pakuzowanikwa kwaBrian pari kunzi akazowanikwa akaurayiwa, zviri kutsanangurwa kunzi shamwari iyi yakazodoma ichitsanangura kuti yakauraya shamwari yake yamucheka pauro. Zvinova zviri zvinhu zvinorwadza zvakaitika apa, ende poitika zvizhinji zvakataurika zviri kuonekwa neveruzhinji kuti zvine chekuita pamwe nemushonga. So nhau iyi mukutsanangurwa kwayo ari kunzi Shepard uyu akaenda kuWarren Hill Cemetery, uko ndiko kwaaida kuviga mutumbi weshamwari yake apo achida kuti nyaya igorova. Asi nhau yechiitiko ichi pari kunzi mapurisa mukutsvagurudza kwawo akazokwanisa kubata Shepard uyu nekuda kwekuti pari kunzi foni yaBrian pane paikadonhera zvakarezvo mumotokari makawanikwa makazara ropa. Munhau dziri kutaurika pari kuziviswa kuenda kwake kumadzitare edzimhosva, apo pachiziviswa zvakare kutenderedzwa kwenhau yake zvichinzi Shepard Severa uyu ane makore 28 years akasungirwa kuuraya shamwari yake Brian uyo ainge ane makore 30. Brian akashayikwa musi wechipiri, asi mapurisa mukuferefeta kukawana umboo waibata Shepard kuti ndiye aive nechekuita nekushayikwa kweshamwari yake. Atorwa nemapurisa anonzi anozopupura zvakaitika zvinova kubaya kwakaita shamwari yake nekuchekwa ropa kwakaita shamwari yake, ndokuzoenda kunoviga mutumbi wake kumakuva ekuWarren Park. Severa anonzi anozotungamira mapurisa kunoratidza pakaradzikwa mutumbi weshamwari yake. Chiitiko ichi chikufungidzirwa kuti chine chekuita neurombwa. So nhau iyi ndiyo nhau iri kutenderedzwa, ndiyo nhau iri kuziviswa zuva ranhasi. Asi Shepard Severa anova suspect asvika zuva ranhasi muHarare Magistrate Court, where he is facing allegation yekuuraya kwaakaita shamwari yake nezvimwe zvese zvaakaita. Ndidzo nhau dzatauya tikabata tichikuzivisai maererano yechiitiko ichi chiri kurwadza. Vamwe voti shamwari wai yakadai, asi aigara achimutaimira here pakutamba kwavo. Nhau idzi dzotenderedzwa dzichiziviswa munyika yedu yeZimbabwe, tichikuzivisai maererano nemifananidzo yamuri kuona iripo pascreen. Ndizvo zvimwe zvakaitika, ndidzo nhau dzatinadzo pano paHarare Networks patinobata nhau dzinoitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe.